Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Makadi muri Zimbabwe ndinokuchingamidzai apano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagio Kwamupurwa kana kuita Sokostina. Ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu ngati dzifambire. Kune vachangotanga kuona chirongwa ichi, chirongwa chatinoya nacho pano mushure mekunge tichitaurawo nyaya dzatinenge takanoita kumajeri, kumachifi, kwakasiyana siyana. Munoziva seSly Media tinofamba tichitenderera tichikutsvagirai nyaya, tichikuunzirai. Zvakare kunoitawo vamwe vanotinyorerawo kunoku vachionawo vamwe vanenge vakabatsirika nekudawo kweSly Media TV, nekuda kuti isusu tine mukana wekusangana navanhu vakasiyana siyana. Vamwe vanenge vachidawo kubatsirwa, vamwe vachidawo kubatsira vanoda kuwana rubatsiro. Saka nhasi muri Zimbabwe mustudio medu muno muSly Media Studios ndine musikana akandinyorerawo tsamba yake kwandiri. Anonzi Nikiwe Mukamba, ane makore 22 years. Achendinyorera tsamba Nikiwa akandizivisa akati sisipela ndaitawo dambudziko rekuti inini ndane makore 4 years 4 years ndichienda kumwedzi ndichiteera kana kuti achienda kuperiod. Saka dambudziko iri ramunetsa ende ari kurarama achisangana nedambudziko irori. Saka muri Zimbabwe panguva ino regai titaure naNikiwe tinzwe kuti dambudziko iri rakatanga sei. Ndofunga kana kune madzimai tichiona ukanzwa panonzi 4 years zvinenge zvisina kuchipa muupenyu hunenge hwakamira. Saka regai titaure naNikiwe tinzwe zvizere kuti dambudziko iri rakatanga sei. Ndinokuchingamidza Nikiwe, wakadi yako? Ndiri pangu, makadiwo. Ndinofara kusangana newe. Wakandinyorera kwandiri nokuda kwedambudziko iri. Chekutanga ndikada kuziva kuti iwewe chakazoita kuti pfungwa dzako dziti regai ndinyorere sisipela kuti ndibatsirikewo muri Zimbabwe vanzwe nyaya yangu, bozi nyaya yakaita sei unogona kuichengeta zveupenyu chingoti ndoita sei, asi wakazozvipira ukati regai ndiite sei ndivanyorere. Chii chakaita kuti ude kutinyorerawo kuno kuSly Media? Alright. Inini ndakaona vanhu vakabatsirwa kunoku, vakauya nenyaya yavo vakakuudzai mukavabatsira, vakandiudza kuti right. Ndo vanhu vakanyanyoita ndiite shungu yekuti ndikutsvagei. Alright. Nepandinombongokuonaiwo pamafoni. Alright. Saka uri wakasubscribe here ndisati tapinda munyaya uende unosubscribe. Panguva ino tida kuti tichipinda munyaya yedu, wakandinyorera iwe uchiti une dambudziko rekuti uri kuteera kana kuti unoenda kumwedzi waane 4 years uchibuda ropa. Tida kunzisa kuti ropa iri rinomira here rinoita sei, asi tinongoziva zviri kuitika pauri mushure mekunge iwewe watitsanangura zvizere kuti dambudziko iri rakatanga sei, chii chinenge chiitika padambudziko rako? Alright. Matangira akaita dambudziko iri ndakakura ndiri munhu airwadziwa nejeko stereki zvokuti nasingatoendi kuchikoro. Saka radaro jeko reriya ndazomira kuenda kuchikoro, ndakazoenda kubasa remumba. Ndiri kubasa kwekuya ndakangotanga kungorwadziwa neperiod pain semazuva ese. Ndobva ndatonzi namai vandigara navo wadombotsenga jinja. Pandakatsenga jinja yaiye handina kuzombonzwa period pain. Ndoda kuedza kutsanangudzira matangira zvakaita ndichiri kurangarira. Tsanangurako. Ndobva ndadya jinja yaiye, bva period pain yaiye yatopera. Bva ndati ndakutongomirira kuti tese zvitangi, handina kuzomboona kuenda kuperiod. Ndobva ndati maybe ndichaenda. Mwedzi wobva watopera. Bva tatobata mumwe wapera. Bva tabata mumwe wapera. Zvokuti masisters angu anga kutonditanzi ndine nhumbu. Ndanga ndisina zvandandamboita. Saka zvadaro ndakazotanga kubuda zvinhu zveblack. Zvichibuda zvinhu zveblack ndakatotora zvoti madhezi andanda kutonzi ndine nhumbu ndaibuda izvozvo zvinhu zveblack. Ndofunga iropa herere randandambogarisa ndisingaendi. Ndobva razotanga kuchena. Saka ndakabva ndaenda futi dzimwe 3 months dzakatedzana. Ndaenda 3 months dzakatedzana, bva ndamira muri muna December.
vatati January, December yabva yapera, vatati January, vatati February auda unopera, ndopandakanzi nemumwe munhu imbotora lemon ne king onion wogreta lemon rako neonion yayo wozvibhoilisa, unodira kapu yemvura wobhoilisa, unomwa manheru ega ega usati wadya chikafu chemanheru. Ndakazviita 3 days ndichibva ndatanga futi kubuda zvinhu zveblack zvazviya. Munhu iye ndobva ndatomuudza ndozvakuitika zvakanzi ropa rinenge rakuita sei rakubuda, hazvina kuzombomira, ropa riribva razongotanga kuchena futi, ndakutoenda zviri serious. Saka semunhu anga airwadziwa nejeko rakabva ratanga kundirwadza jeko reriye, rairwadza zvisingaiti, asi ndichingoenda kuperiod, ndobva ndamboendawo kumasowe kunobatsirwawo vanhu, ndobva unobatsirwawo, ndobva ndaita 1 week zvakamira, ndobva zvatangidza futi ndadzokera kumasowe kuya ndaitirwa futi munamando ndakaitirwa pekutanga, hazvina zombomira. Ndobva ndazonzi nevamwe mai pane vamwe mai vanobatsira chii zvechivanhu, chibva wandibatsira mai vai zvakamira zveshuwa, vandipa mushonga wati unoshandisa 7 days, but 7 days padzinozokwana zvinhu zvatoita sei zvatopera, asi wakagadzirwa. Alright. Ndozvavakandiudza, ndati alright, vandashandisa mushonga uyauya pa7 ndakangoshandisa pa3 days nandatowa right, ndakazongopedzisa sekuti nandanzi 7 days. Ndaupedzisa wakavhuwa nditi but uchaita 3 months usina kuenda kunguva. 3 months kana kuti hadzitokwani 3 months dzacho unenge waenda, asi kana wakuenda unenge wakuenda chaizvo izvo zvakarongeka, chaizvo izvo zvatoziva. Zvadaro ndakabva ndaita dziri 5 months ndisati ndaenda. Pandakazotanga kuenda hazvina zombomira, ndobva ndazovaudza futi mai vai vobva nditi utori futi umwe mushonga, ibva ndipa mushonga yauya ndibva ndaushandisa, hazvina zombomira. Zvisinomira kudaro ndobva ndazoonawo vamwe baba wakati ndozvigona, wobva wandibatsira futi baba vai vaya, wakandibatsira wakangondinamatira, vongondishandisira malemoni zvavanoita vechechi, ndobva zvamira 3 months kuti mwedzi wechi4 bva ndatanga kuenda, zvina zombomira. Chingodaro chingobatsirwawo zvichimira, chingobatsirwa zvichimira, kusvika ndazonzwawo vanhu vakati aiwa kwamuri munoita kuti vanhu vabatsirwe zvichibva zvapera. Ndozvakaita ndite shunge kuti ndimbokunyorerai ndizvosvika nasuno. Alright. Saka uri kuedza kuti ndikunzwa kuti uri kuti ukabatsirwa zvinomira, ukabatsirwa zvinomira. Pazvinenge zvisina kumira paipa ndopanda kunzwa kuti chini chinenge chiitika, rinenge richibuda rakaita sei, wamboti rerere black, saka unzwa kuti rinenge richibuda rakawanda here, ende kana richibuda kwacho iro kuchiteera ropa rako rine mazuva here arinodhonza risati zvazonzwa gadziro kuti zvambomira. Ndikuedza kutaura kuti iwo wati normally tisusu vanhu vechidzimai tinoenda pamwe anoitiwo mazuva ake 4 or 5 ende zvinenge zvichiratidza zviri normal, asi iwe zvako nekuti kutaura kuti idambudziko hazvisi normal. Saka kusaita normal kwacho ndokwatora kunzwisa kuti chii chinenge chichinyatsoitika ipapo. Alright, nditaure nditi saka izvezvi ndiri kutoenda nditotiko kunguva hazvimire. Alright. Masikati nemanheru ndinenge chitobuda tori magodo chaiwo. Magodo. Alright. Rine nguva yoti tikatomuka ipapapa tirigona kutoita nguva yoti tinenge chibuda ari magodo zvokuti unenge watogara pachemba. Kana ukada kuti ugeze mutabhu zvazviya hautombokwanisa, unenge watotora bhaketi uisa mvura uzopinda mutabhu kuti ugeze, kuzokaisa mvura mutabhu mvura yacho haigezeki, inenge yatosviba. Saka ndozvazvinoita nemanheruwo futi ndizvozvo. Alright. Iwo pazvakanyatsotanga izvi ndikuverenga nemakore ako chavo dzakatangwa ne18 years ndizvo kuti tite 4 years. Iwowe unewo zvimwe here zvawaiona zvinoitika muupenyu hwako, zvimwe zvisinganzwisisike sokuti upenyu hwangu inini hwakamira sei? Inini hapana, ndikatongokura ndingori munhu angangori nedambudziko iroro reperiod pain. Ndo zvandinoziva kuti kana nguva yangu yatokwana kapanenge pakatoipa. Alright. Zvekuti sisi wangu wandaigara nawo wakamboedza kundirapisa rakaramba.
Ndikamboendawo kuMasuwo ikoko zvikaramba futi. Ndiri kunzwawo kuti sisi makaberekwa muri vangani mumba menyu? Tiri 8. Vasikana? Vasikana vangani nevakomana? Ndoda kunzwawo kuvasikana uko. Tiri 2. Muri 2. Sisi havatosanganawo nedambudziko iroro? Baba namai vanozviziva here kuti ndo dambudziko raunosangana naro? Baba wakafa kare. Baba wakashayika. Ko mama? Variko. Hapana chibvunza ndoda kumbonzwisa kuti pamwe agona kuti pamwe ndezvechivanhu ngatimboenda kumadhokta uko. Iwewo wakamboenda here kuchipatara kumbonobvunza kuti chii chinoitika pandiri? Ndakaenda. Ndikaenda kuPari uko. Ndikanzi enda kuskani. Vendaenda notorwa maskani kuRed Cross. Skani yobva yati uri right. Pana chati kuona chakakanganisika. Ndobva ndadzoka nemauyayai kuskani. Mapepa angu kwadhokta kuPari uko. Ndobva ndowaratidza dhokta vaivaiva kuti unofanira kuti udzokere futi kuskani. Kana waona skani yacho yataura kuti haina futi chairi kuona, kuno kusasadzoki. Hatazvatokwanisa kukubatsira nazvo. Ndobva ndaenda kune imwe skani. Ndobva ndatorwa kuti haina futi zvairi kuona. Zvese zviri normal. Zvadaro ndakabva ndanzi nditenge mapiritsi anostopa. Ndobva ndatenga mapiritsi ayaya. Ndowandaishandisa but aiti musi unopedza unwa piritsi racho rekupedzisira rakapedza kushanda mahours aro rinoshanda zvozvatanga. Ndondazombosvika futi panguva yekuti iwawo vanhu kufamasi wekuclinic imboshandisa mafamily planning aya. Ndakambomashandisa futi. But zvakarambomira. Zvakarambomira. Saka zvinongotongoti kana zvikatanga wotoziva kuti tongoti hapana. Ndakutofanira kutsvaga magariro andingaite. Oraita. Tida kunyanzwa saka iwewo tikuona dambudziko rauinaro harizi dambudziko diki. Saka upenyu hwako pari zvino hwakamira sei? Ukurarama sei? Ndeapi machallenges auri kusangana nawo nekuda kwedambudziko irori? Machallenges aripo nenyaya yekuti inini basa rangu randoita ndiri kushandira mumba. Saka haukwanisi kuti ushande sanga musana unondirwadza. Unovotanga urwadza. Kana zvanachikuudzai kuti rinogona kutongotanga utongobuda rine kuti inguvai. Rinogona kutanga ubuda pamwe uda kugadzirira vanhu vadoenda kubasa. Wokutomboenda pedhirari yaritomboshande kana ratanga ubuda. Unenge wautombonogara pachemba. Apo wasiya futi basa racho. Imwe challenge ndeyekuti mari yekutenga mapedzi chaiyo unenge usina. Unenge usina. Saka ndo machallenges androsangana nawo iwaya. Ndi machallenges androsangana nawo. Uchakwanisa kushanda. Vana baba munini vanoda kufambidzana manje nedambudziko irori. Apanopo ungaiti baba munini unongotongaudza kuti baba munini ndida mukundide henyu but dambudziko rangu rakadai. Saka zvagara kuna munhu anomboda munhu akadaro. Anoda munhu anosangana naye. Alright. Tiri kunzwa inyaya inosiririsa zvishuwa hazvisi nyore. Ini ndiri mudzimaiwo ndakagara newe ndiri kutokunzwira kuti hazvina kumira zvakanaka. Saka takuda kusvika panguva yekuti iwewe nderupi rubatsiro uchitaura wakanangana nemhuri Zimbabwe rwauri kuda kubatsirwa narwo zvawakatarisira chaizvo kuti ubatsirike nazvo newauri kutarisira kuti vakubatsire vacho? Mungadzokorodza. Alright. Ndiri kuti iwewe nderupi rubatsiro rwauri kuda kumhuri Zimbabwe? Nekuti kutondinyorera kutsvaga rubatsiro. Rubatsiro rwacho rwauri kuda newauri kutarisira kuti vakubatsire iwewe. Right. Ini ndingodawo rubatsiro rwekuti kana paine munhu angakwanisa kuzvipedza kunyatsopera kunzi zvapera ndakuitawo zvinoitawo vamwe vakadzi. Aiwa ndizvo zvinhu zvandiri kutongodawo izvozvo. Ndozvauri kushuva. Vanobatsira hazvinei kuti ndive chechi kana ndive chivanhu. Kuti chandiri kutsvaga rubatsiro. Alright, utsvaga rubatsiro. Aiwa, tinotenda Anikiwe. Tichipendera chirongwa chedu. Kana unowo mashoko ari pamwoyo wako wauri kuda kutaura kumhuri Zimbabwe zvichida tataura zvimwe zvasaririra zvauri ungati asisi pela apa dai vandibvunza vakadai mubvunzo ndaigona kuzopinza nyaya yangu ndiye mukana wandiri kukupa iwoyo? Hapana. Zvese wataura. Hapana chasaririra.
hauna zvimwe zvaunozoti dai ndanyatsotaura paya nekuti ndiwo hatiwane futi zvakare mwe mukana kuti tizogara pasi zvataita izvi. Ndingakunyeperi meno kana zvichizofungika but for now handina. Alright. Thank you so much Nikiwe nekuti shanyiro kuno uchitaurawo nesu. Muri Zimbabwe ndiye Nikeo Mukamba, musikana ane makore 22 years. Musikana aita dambudziko rekuti ari kuenda anoti ari kuteera ari kuenda kuperiod kwake kwamakore 4 years. Ari kutaura kuti upenyu pawasvika kwezvino zvaakwanisiwo kana kuti ashande nekuti zvikangotanga nyangwe achida kugadzirira vanenge achigadzirirawo mubasa rake rekushanda mumba imomo akutombosiya. Zvakarewo kamunhu kana achinge asvikozi anenge akutarisirwa kuti achifambidzana naye asi ari kuti azvigoneke kuti pange pana bamuni nekuti hapana anoda kutorana nemunhu akadai. Saka ari kukumbirawo kuti dai pawanawo muri Zimbabwe vangadawo kubatsira musikana uyu avawo neupenyu uri normal, akwanise kushandawo, akwanise kuzviritira nekuti atarakati pane nguva unosvika kuti nyangwe mari yekuti utenge zvidziviriro zvacho masanitary pads unenge usina nekuti basa racho unenge wazorisiya. Saka ndiyo nyaya tanga tinayo nhasi muchirongo chedu ngatidzifambire nyaya yaNikiwe Mukamba ane makore 22 years. Zvakare muri Zimbabwe, let me take this opportunity nekuti ndege kutendei takati nechirongwa chataifamba nacho. I remember winter ichangotanga tichitiwo tiri kuda 300,000 subscribers. Ndine mufaro wakanyanyisa kuti ndikuzivisei kuti tazopasvika muChampions League taane 300,000 subscribers, asi kuti hatisi kuda kuperera ipapo. Tiri kuti zvakare tatanga kutika panozosvika December, shamwari dzangu vadiwa vatariri vedu toda kusvika mu500,000 subscribers ende makandirati kuti munovimba nesu muchisubscribe muchiudzawo shamwari dzenyu nekuda kweiyoyi Sly Media TV. Saka kuti ngatifambe neshoko racho ngaritekeshere. Udzawo shamwari yako kana mumwewo asingazivi mumagurupu imo mamurika munenge muchingotaura paWhatsApp unongosendoka linki Sly Media TV obva wakuudza kuti zvakare ngavasangoona ngavachibva vasubscribe. Saka regai ndikutendei nekuona chirongwa chedu ichochi. Kune vachada kubatsira, nhamba dzemusikana ndidzo dziri paskirini dzaNikiwe, munongomubata kana kuti munogona kubata inini Sokostina pano paSly Media TV tobatsira nawo nemusikana ava neupenyu hwakanaka. Until we meet next time, thank you so much for watching again. Musara zvakanaka, ndini wenyu Pelagia wekwamupurwa kana kuti Sokostina. Bye bye. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.